pamberi kuvekani investment, which is a company wholly owned by the prisons. Tine chibage chatiri kurima pano chamuri kuona ichi tine 40 hectares dzechibage chatakarima mukati megore rineri SC 555 yesidco ndo mbeu yedu. Chamuri kuona ichi tiri kutarisira isusu kuwana 5 tons per hectare kuchibage. Takazotizwawo nemvura yakasika kuenda muna February, mvura yakabva yaenda. Tinofidha wasunga wedu pamazowe panapa vanoda about 70 tons kuti wadye pagore rese. Zvinotaridza kuti ne 40 hectares dzatinadzo tinokwanisa kuwafidha vachiwana sadza. Ezwewo sekambani pamberi kuvekani investments tinokwanisa isusu kutengesa chibage tichiendesa kuGMB tichikwanisa kutenga zvema-inputs nekuti tirambe tichiendera mberi nemaprojects edu. Saka ndo zvatiri kuona zvichifanana. Makadini zvenyu vabereki, tinokugamuchirai pano paMazowe Strategic Business Unit. Tiri kuno kumunda weagronomy, mumunda watakadyara wheat yedu. Zita rangu ndinonzi Principal Correctional Officer Gwenzi. Tisu takadyara wheat yamuri kuona muno musi wa18 May kusvika musi wa20 May zvakare 2023. Takatanga tagadzira ivhu redu nedhiski haro kuitira kuti mbeu yedu inyatso kupinda idyarike zvakanaka. Mushure mekunge tashandisa dhiski haro redu netrekta, takauya neimwe mushini unonzi Cambridge roller kuti tipwanye magadhi kuitira kuti wheat yedu izokwanisa kumera zvakanaka. Tadaro takachizouya manje kechi2 zvakare takuuya tichidyara wheat yedu. Takatanga nekudyara wheat ne150 kgs per hectare yeSC Select, mbeu yatakatenga kuhuru yadzo yesidco pano paMount Hapden. Tichipedza kudyara izvozvo takabva tauya nemufudze wedu weCompound D. Takashandisa masaga 8 kana 400 kgs per hectare imwe chete kuti tizosvika patiri pano. Tapedza kudaro mbeu yedu yanga yapinda zvakanaka. Takachizoya nemadiridziro edu amuri kuona. Tine send up food yedu amuri kuona iyo inodiridzira ndima yakakura inosvika 17 hectares. Saka takabva taisa pa 7.5% yatinoti percentage timer kuitira kuti ibudise mvura inosvika pauwandu ungangoita 20.8 mm. Zvareva kuti vhu redu rinenge ranyatsa kunzwa munyoro ramwirawo nemvura kuitira kuti tikwanise kumeresa mbeu yedu. Izvi takazviita kwema-hours anoita 70.5 hours ndokunge yatenderedza ikasvika payakatanga napo. Saka tadaro takachizoramba takaita izvi kwemazuva matatu tichiramba tichingoita 3.5 tichibudisa mvura inoita 20.8 mm. Ndokubva tazotanga kuzisa uwandu hwemvura yanga yachidiridziwa kusvika pa 15%. Apa tanga takuona mvura yedu yanga yava pa 8.5 mm. Mbeu yedu ndokutanga kuchimera. Ichimera kudaro takaimeresa zvakanaka tichimanejawo mvura apo napapo kusvika tazoona kuti apa zvinhu zvanaka. Saka iyo inguva yamakuona iyi takuona manje kuti tauda kuchibvisa sora redu ramuri kuona iyi. Tanga takaima soya bhezi ramuri kuona izvi. Saka takuzibvisa nemushonga watenda pasina nhasi tichibvise chizora pambeu yedu. Tinotarisira kuti mutanga musi wemande takuuya netop dressing yedu kuti mbeu yedu inyatsokura zvakanaka. Tichiichengetedza tichiramba tichiuya kaviri kataisa fertilizer yedu top dressing yedu ticheshandisa ammonium nitrate ine 34.5% nitrogen. Naizvozvi tinoti pamwe pese tinenge tichingodiridzira apa napapo patinenge taona tauda mvura tomboinyima, tauda kuchiinyima mvura izvo zvikomavhika anoita matatu nekuti amoni ane upasi ndo yatinoti tilling stage yava iyo kuitira kuti ikwanise kuumba kana kuti kuva nemidzi yakakura zvikuru inotora mvura nefertilizer kwakasiyana siyana. Kozoitawo patinenge tava kuti takukohwa haizokwanisi kunge ichinde ichidonha yava yega, inochekwa yakamira isingadonhi. Uyewo kana pakaita dambudziko rekushayiwa mvura inongoramba yakamira yakati
yakasvibira isina dambudziko rimwe rinogona kuzouya ipapo. Ndinokutenda inenguva yenyamauya uchitiona ndatenda zvangu muve nezuva rakanaka. Mumunda matiri munomu mune cabbage revharaiti ye3311 inova iyo iri yestar kairis. Tiri kunyanya kurima macabbages nemaonions nema-vegetables, atinoti ma-leaf vegetables akafanana nanatronchuda, spinach, macarrots nezvimwe zvakadaro izvi. Chinangwa chedu chikuru chekuhorticulture ndechekuda kusumudzira interest kubva kuvasungwa kuti vafarire zvekurima. Besides that, tine chinangwa chekudzokeredza vasungwa kana kuti rehabilitation, tidzose vasungwa vedu musociety vava kukwanisa kuzviriritira, tichigadzira musungwa watinoti a productive inmate anocontributa kueconomic development yenyika. Tichitarisana nemaoperations ari panapa, hatigoni kuti tisiye commercialization. Ndo panozonyanya kupinda pamberi kuve kane investments ichifanda maoperations ari panapa. Takatarisa kuti maoperations yedu ave profitable. Why tichida income pamaoperations atinenge tichiita? Hazvigoni kuti tiite sustainable production pasina income. Makatarisa zvese zviri panapa zvinoda kumaintainwa. Kana angari iri mechanization, equipment, matractors, irrigation system, zvese izvozvo zvinoda mari inoita kuti timaintaine zvinhu izvozvo. Saka ndabenge ndichitaura kuti muna 2020 takatanga tine irrigation capacity ye5 hectares, but now we are at 32 hectares. Tiri kuvandutsira tichida kuenda kumberi kusvika tasvika ku100 hectares dzatiri kuda kuisa under irrigation. Imari iri kugeneratwa kubva panapa. Takatarisa cost of production ye1 hectare cabbage pari zvino iri kumira iri pa$2,600 US. Asi with the plant population ye40,000 tiri kugona kuwana mari inosvika up to 30,000. Last time takatengesa 33,000 heads, takakwanisa kuwana $17,000 US. Tichitengesa each head at an average price ye$1 US. Market yedu izhinji ndembare musika, ndo kwatinonyanya kusupply. Besides kusupply kumarket, tinobatsirawo mamwe majeri ari kuMashonaland Central nemamwe ari muHarare akafanana naHarare Central nanaHarare Remand. Ndo zvimwewo zvatinoita, asi commercialization tinoisa pamberi kuti maoperations edu agone kuramba achienderera mberi. Rehabilitation yakakosha muchikamu ichi cheproduction. Makatarisa vasungwa vedu ndivo vanoita zvese, almost everything chinoitika munomu, kubva pamaoperations ekudyara, weeding, pakushandisa mishini yekuvhura malines, dzimwe nguva totoshandisa kuchera makomba kuitira kuti vese vagone kujaira kurima kana vari panze. Appreciation yevasungwa pakurima inobatsira because nyika yedu is an agro-based economy. Saka tinotarisira vasungwa vedu vazhinji vanobva kumaruva, tenge chida kuti vadzokerowo vanoita maprojects ezvinhu zvavanenge vadzidza. Cabbage ndori a bit profitability takatarisa zvichiteerwa neonion nana green maize. Saka makatarisa domination yecabbage mumunda medu inyaya yekuti tenge tichiteera mari, uyezve tinoidawo futi usavi pakufidha vasungwa. Saka horticulture yedu right now ine about 16 hectares dziri under horticulture production. Tiri kutarisira kuwedzera capacity yeirrigation ichange ichidiridza nzvimbo dzehorticulture. Tiri kutarisawo kuita partner nemamwe macompanies akafanana naCrystal Lodge, zvimwe zviri muzvirongwa zvokuti tiite partner navo. Vanodawo kucontributa parehabilitation yevasungwa, also isusu tichivabatsirawo nekuvasupplya maneeds avo emavegetables. Saka chirongwa ichi tiri kutarisira kuti chirambe chichingokura bit by bit. Vanotungamira paproduction yedu ma-qualified farmers. Mafarmer yedu vazhinji vacho vane madiplomas, vane madegrees, vanhu vakanyatsokutrainwa. Saka pavanenge vachitraina vasungwa vedu, vanhu vari kutovapa ruzivo chairo ruri tried tested. Saka makatarisa quality yeproduct yedu inongoratidza kuti unyanzvi hwakawanda huri kupinda ipapa. Tinotendawo vakuru veprisons vedu, Commissioner General vachihobvu vanobatsira nezvirongwa zvekutraina. Maofficers ari kuwana mukana wekuenda kumastudy leaves. Vese vari kushanda panapa vanhu vakapiwa mukana wekudzidza neprison. Neni wacho ndakapiwa mukana wekudzidza tichidzidza zvekurima
pari zvino tato kuadministration yevasungwa nemukana wekuti tinokuramba tichingodzidza tichikura muorganization. Saka chinhu chakanaka pano chiri kuitwa nehurumende iri kutisapotawo. Takatarisa kumechanization tiri kubenefita, asi zvizhinji panapa sezvo inzvimbo yepamberi kuvekani investments, kambani iri kuzviitira yega ndiwo iri kutungamira paproduction iri panapa. Ndinotenda vashandi vakaihloyiwa nepamberi kuvekani investment panapa. Chinangwa choti tinge tichipatana kana kuti vashandi chekuti ruoko rwedu ruonekwewo mucommunity. Saka pari zvino tiri kuemploya vanhu vanokwanisa kuita survey vakabva mucommunity. Mumwe wacho is an ex-inmate kakwanisawo kumuemploya anooperator tractor. Aya madzimai vari kushanda kuhorticulture section ndivo vari kunyanya kucontributa zvakawanda muchinge maona macabbages atanchiona neproduction iri munomu. Pari zvino operation yavari kuita vari kuisa D mumakomba ekudyara. Tikutarisira kudyara cabbage mangwana, usiku wanhasi vanorara pachidiridzwa, then mangwanani vakomana vanozoya neuwandu vanozodyara. Tinge tichishandisa maoko pakudyara. We are expecting to plant a total of 20,000 cabbages pazuva ramangwana. Why tichiemploya madzimai kubva mucommunity? Tinoda kusapota community yedu, tinodawo kubatsira padevelopment yecommunity yedu. Income yavanowanawo inobatsirawo pakuchengetedza mhuri dzavo. Saka chinhu chakakosha kuti pane zvese zvatinoita kuprisons hatikanganwe community yedu. That's why muchiona tinoemploya madzimai and vari kuita basa zvakanaka. Attribute success iri kunoku kubva kumaoko emadzimai. Kana kuri kumanesari ndo shasha dzacho, kana kuri pamasoft works aya ndo shasha dzacho. Saka tinoramba kubenefita zvakawandisa sterek zvatiri kuita. Muri kuwanei? Muriwo zvese zvinorimwa muno tiri kuwana zviwanikwawo zviri muno zvati kushanda tinenge tichiwanawo ipapo. Mari zvese tinopiwa. Mune vana vangani mimi? Ndine 5. Baba vanoenda kubasa? Baba vanoshanda. Okay. Infrastructure development yedu is an ongoing program. This is the product of the infrastructure initiation yakatanga na 2020. Right, ndinotenda. Zita rangu ndi Chief Correctional Officer Chikazinga Tafire Nyika Marvin. I'm the officer in charge for Mazowe prison. I'm also the operations manager pamberi kuvekani Mazowe SBU. Takamira panapa tikatarisana water reservoir. Chinangwa chikuru chePQI mu Zimbabwe Prisons and Correctional Service tingati create a center of excellence in production. So objective yatikanangana nayo apa ndeye kudevelopa irrigation capacity yedu paMazowe. Currently tine 32 hectares dziri under irrigation, but that is not enough. Tikona kuita losses but tiri kurima tichirelaya ne-rainfed production. Saka one of my operations akaitika panapa ndeye kucreate reservoir. Iri reservoir rinotibatsira kuti tichava ne-additional 40 hectares dzinenge dziri under production. Initially ranga rikatarisirwa kuita capacity ye-1,400 cubic meters, but with ma-reservations akazoitwa tirikuona kuti reservoir redu can accommodate 2,000 cubic meters dzemvura. Izvo zvinotibatsira enough kuti tidiridze 40 hectares dzedu dzatinoda kuwedzera pakudiridza. Total cost tiri kutarisira kuti it's a low cost project. Ichati costira around $15,000 because this one is going to be one ratinoti an earth dam. Chatozongoisa material ye-plastic inokava apa tichinge tanyatsokutsindira. It's still work in progress. So we expect that alone to cost around $7,000. Then mamwacho angari ma-excavation cost akaitwa panapa and other additional costs dzichazouya nekuvaka an engine room nema-pumps achadikana panapa. This project is being supported in terms of water. Nema-boreholes are kusinkwa already. We've sunk in 2 boreholes change dzichisupply mvura kuno, but we want to sink more boreholes dzinodarika kusvika 5 depending necapacity yemaboreholes iwawa. Kwatiri kuno kumvura yakawanda underground water, so tinotarisira kuti tichaimprove production yedu
kana tichinge tichishandisa mvura inobva muunderground. Izvo zvinoitawo kuti production yedu isava at risk of failure. Takatarisa madroughts anomboitika izvezvo takatarisana neEl Nino ichauya nema-effects achakonzeresa. I think for the next 4 years tichatowaona ma-effects iwawo ekuti tinge takuexperience madroughts during our seasons. Saka isusu tinoda production iya iri certain isina kuita malosses. That's why tiri kutungamidza pamberi chirongwa che-infrastructure production. Chirongwa ichi chakatanga in 2020. I think takatanga about 5 hectares, but now we are on 32 hectares. Already we have a reservoir which was completed last year, rangarine 750 cubic meters capacity. Is 30 hectares zemvura. This one is the second project here, reservoir ichauya. Then we also have a third one that katotanga kuita excavation works. That one is going to be a huge project. Chatarisa kuti rive ne capacity ye 6,000 cubic meters zemvura. Iyo iri kuenda pafield yanga isati yatomboita any irrigation, and then it shall be supported again nema-boreholes achasinkwa. Ma-works ekutarisa kuti mvura iripo here, they are already in progress, and tikutarisa kuti once dzapera then we will complete our project. Toda kuipa 2 years project iyoyo. Saka pachinangwa chedu chikuru ndeche-infrastructure development. Makazotarisa production yedu zvimwe zvatikakwanisa kuita, even though tanga tichirely on debt, but for the past season tikakwanisa kuti tizvimiririre tega as PQI. Taiwanza kufundwa ma-projects edu ekurima ne-CBZ agro-yield, but we are shifting kuti tinyaiso kuzvimirira, though I think apo neapa tichada rubatsiro dzevanenge vachitifanda mari kuti kuti ma-infrastructure projects edu abudirire. Thank you. Go. Inizonzi Owen Sam. Soba Shamba. Takapinda muno musungwa nemusa Robert. Masungwa mugorera 2017. Kusungwa kwandakaita takakwanisa kuizwa pano paMazowe prison. Pano vanhu popa ndikutika jeri rangu mbiri. Ndiri pano paMazowe prison. Kune zvakawanda zvirongwa zviri kuitika pano zviri kubatsira upenyu hwangu. Ndiri muno mukati zvekare ndabuda. Especially pane chikutaurira zvekuti kune vamwe vanopareta maharvest, vanhu vanopepesena anopareta zvacho harvesta setamu harvesting time tinenge tori busy kuharvesta zvinhu zvirimwa zvedu nemishinari iyoyo yatinenge tinayo iyoyo yandikuopareta iyoyo. So zvinhu zvikundifadza nekuti zvinhu zviri panze ndasingakwanisa kuita asi ndamuno mukati ndo zvinhu zvandakukwanisa nge ndichita ndichiita. So ndikuti kana ndabuda panze, that is my aim, kana ndapanze ndozvita ndanga ndichiita zvichiita. Uyezve pabehavior paunhu hwangu chaiwo chaiwo hwachinja kuburikidza nejeri. Kuti ndiri panze ndakanga ndiri munhu asinganzwe kana mhosva ndakanga ndisingachiri kupana, asi kuburikidza nerehabilitation iri muno iri pano paMazowe prison zvine zvinhu zvaakundibatsira kuti upenyu hwangu nemunhu hwangu zvive zvichiita. Zvakare pane zvirimwa zvinorimwa panapa zvandakafarirawo kuti kana ndabuda panze ndokwanisa kuenda kunoita project yekurima zvirimwa zvakaita semakabichi. Ndinoona makabichi iyayo ari kubhadhara vanhu isingaite, especially jeri paMazowe prison. So ndo zvirimwa zvimwe zvandichakwanisa kuenda kunorimawo kana ndaapanze. Ini ndonzi George Yaukura. Ndakasungwa 2021 kuya pano pajeri. Ndakatanga kudzidzisawo zvekurima pano pajeri, uye zvinotibatsira kunyanya special panyaya dzekurima zvinotibatsira pakuti takarima makebhiji rinokwanisa kutengesa, rotitengerawo hembe, chikafu, zvese zvinhu zhinji zvinotinetsa kuwana zvinobatsirwa nejeri kubudikidza nekurima. Uye tinoenda kuti special nerehabilitation yepanapa yakanyanya kuita kuti ndinyanye kudzidza zvakawanda zvekuita pano pajeri. Ndakugona kusona nemushini, kusona hembe dzekupfeka vasungwa nekusona. Uye tinoita zvakawanda, tinogadzira zvakafanana mawindow pane, tinogadzira food trucks welding machine yetogona kuishandisa. Kana wadzokera kumusha uchanoita project ipi yawakadzidza pano? Ya, panapa ndakadzidza zvakawanda, kozi kurima. Ndakukwanisa kurima, ndakutoziva mashandiro anoita kuti ukwanise kurima zvinhu zvinobatsira.
kuvaka ndakukwanisa kuvaka rebuilding ndaugona welding machine ndaugona kushandisa zvokuti kana ndapinda panze special ndokwanisa Sunset ndakasungwa 2019 kuenderera mberi hangu nejeri pano paMazowe prison. Ndakadzidza zvakawanda zvizhinji zviri specialized pakuoperata tractor nevamwe varipo vanooperata macombine harvest. Tine zvakawanda zvatadzidza mabasa emaoko through rehab yedu iri kutisimudzira zvizhinji pakurehabilitata vamwe vanhu. Nesuwo takukwanisa kukanselawo vamwe vanhu vachikura kuti vabve mukupara mhosva vachiita zvinhu zvinovayambutsa. Ndine zvakawanda zvokutoti kana ndikabuda panze ndaane chimwe pekutotangira. Titoriwo vanhu vane munda zvokutoti kumunda kwedu paleba ndendakukwanisa kuwanikawo ndichishanda munda medu ndichioperatira tractor redu kana kuti ndichirimawo nevamwe. Zvinova zvinhu zvandanga ndisingakwanise kuita ndiri panze, asi ko zvino zvindakukwanisa kuzviita ndabatsirwa pano paMazowe vari kundisimudzira zvisingaiti. Pakurima makwanisa kurima zvirimwa zvakaita sezvipi? Inini ndinonyanyogona kurima soya beans nechibage newheat. Ndakuinzwisisa kuirima zvizhinji nekuti kutozvidzidziswa pano zvokutoti inini ndinogona kutodzidzisawo vamwe vanhu kutoita semupfumeni ndichidzidzisawo vamwe vanhu kurima wheat yacho nekuti ndozvatinongodzidza tiri pano.